kunemwi ndinochema imi ndinodamwe yamutsvene unditungamire itanyenzira ichene kuneni munzira avo vanhu vari kuda vachapiwa tuso Mwari anovachengeta nemutsasenowo ndinodamwe yamutsvene unditungamire itanyenzira ichene kuneni munzira. Mangwanani akanaka vana vaMwari, tinokugamuchirai muchirongwa chemangwanani ano apo tichanzwa shoko raMwari. Rave zuva rechitatu tiri pamwe chete. Uri munamato wangu kuti tiri kuwanawo chekubata kubva mushoko raMwari chinotibatsira kugadzirira kuuya kwaKristu, tichirangarira hama dzedu vari mukati mekuchema nekuda kwedenda rinotaurwa nasekuru vangu vaHuse mufundisi vachiti rinonzi dzibwa mupengo rakonzera kuchema kwakanyanya zvakadai. Ngatirambei tichinamata. Mwari vanotiitira zvakanaka, Mwari vanotirwira. Ngatirangarirei Zimbabwe, ngatirangarirei Africa, ngatirangarirei nyika yose mumunamato. Mwari vanotirwira. Tigorangarira vasara, shirikadzi dzasara, chimborume dzasara, nherera dzasara, vasisina a sense of purpose in life nekuda kwezvaitika kwavari. Tikaramba tichinamata, Mwari vanotiitira zvakanaka. Seri kwegore dema, zuva hariregi kupenya, Mwari vachitiitira zvakanaka. Muzuva ranhasi tiripo mubhuku raPita wekutanga. Ngatitarisei Pita wekutanga. Nhasi tichatora nyaya yedu kubva pavhesi 3 navhesi 4. Zuro takadzidza kuti kutambura kwatinoita, tinotamburira zita raMwari. We are vindicating the name of God and we are telling Satan to his face kuti aiwa, iwe ndiwe uri wrong. Mwari vanoteerereka if we are suffering for the sake of Christ and for his name and for his glory. Saka ukawana wamira muchimiro chakadaro, ramba wakamira pakutenda kwako, usazungunuswa, usasuduruka. Regai tiverenge Pita wekutanga chapter 1 verse 3 na 4. Mwari Baba washe wedu Jesu Kristu ngaatendwe, wakatiberekazve nengoni dzake huru kuti tive netariro mhenyu inouya nokumuka kwaJesu Kristu, nokuti kuti tive nenhaka isingaori, isine mhosva, isingasvavi, yamakachengeterwa kudenga. Pita paari kutaura nyaya iyi, ari kutaura ari musecond person achiti you, imi nditenderei kushandisa person iyoyo yaanoshandisa. Anoti Mwari Baba washe wedu ndewedu tose, ndiye Jesu Kristu ishe wedu. Kunonzi anofanira kuti atendwe. Chikonzero ndechei? Akatiberekazve. Takaberekwa kwokutanga nokusikwa, Mwari vachisika munhu, asi nokuda kwechivi takazoberekwazve nokufa kwaKristu. Saka anoti iye tave netariro mhenyu
nokuda kwengoni dzake huru. Tariro iyi, mhenyu iyi, tinoiwana kupi? Tinoiwana nokumuka kwaKristu kubva kuvakafa. Saka Kristu achimuka kubva kuvakafa, he is giving us a new hope. Tariro isinganyepi, tariro isinganyadzisi. Enoda kuti munzwisise kuti nyaya yekumuka kwaJesu iyi ndo raiva vhangeri ravadzidzi vake. Vaifamba vachiparidza kumuka kwaJesu. Verenga bhuku ramabasa avapostora, machapta 2-3 ekutanga. Peter anenge achingotaura, ndimi makauraya Kristu akamuka. Asi ukaramba uchitevera subject yake, pane kashift kaanozoisa pamessage yacho. Akubva pakutaura zvekufa kwaKristu nekumuka kwake, obva ataura kuti nokuti Kristu akafa akamuka, nesuwo tinogona kufa, nyangwe tafa tinogona kumuka. Saka anobva atanga kuparidza the resurrection of those who believe in Christ. Because Jesus resurrected, anobva ati kumuka kwaJesu kwakatitengerawo kumuka kubva kumakuva. Muchaona kuti nyaya yerumuko carried the faith of the believers. Vana Pauro vakatosvika pakutaura kuti kwandiri hangu, kana ndiri inini kufa ipfuma, kana ndiri ini handina dambudziko. Vaimbi vakatozoti kufa ipfuma kana ndafa mumaoko aKristu. Peter wacho iyeyo watiri kutaura kuti akanyora bhuku iri, vanotaura mufiro wake vanoti akaurayirwa on an X-shaped cross. Ndobva aurawa, makumbo ari kudenga, musoro uri pazasi. This was upon instruction from him. Peter haana kutiza rufuba, asi akatoudza vaimuuraya kamufiro kaaida kuita. Ndobva ati musandiuraya sekufa kwakaita Kristu, kuti akafa pamuchinjiko wanga uri right, akafa musoro wake. Inini ndiite the opposite of everything. Muchinjiko wacho ngausava upright, X-shaped. And kana mondiuraya isai musoro pasi. I cannot die the way my Savior died, nekuti handingaenzani naye. But varuma ava vose vadzidzi vakati kufa ipfuma. Kana woverenga zvire kuJobho, Mwari achitaura kuna Jobho anoti bhiza rinopinda muhondo, kuri kubva mabara ndo kwarinoenda. Bhiza kuri kubva museve ndo kwarinoenda. Bhiza kuri kubva mabhora emoto ndo kwarinoenda. Ende kana richienda rinenge richiseka richiti That was the attitude of the disciples. Vaiti kana zvichireva kufira Kristu, we will face death unflinching and unswerving. Nemhaka yei? Nekuti Kristu akafa akamuka. Kuna vose vanotenda, rangarirai kuti what happened to the Christ will also happen to the Christ-like. If they could not forever bury the Christ, they can never bury forever those who are like Christ. If they could not forever bury the Christ, they can never forever bury the Christ-like. Saka nokuda kwerumuko, vana Peter vakafira zita raKristu. Takaitaura nyaya iyi nezuro, tikati kana tadaidzwa kunofira Kristu kune tariro. Chapter 14:13 yazvakazarurwa inoti, zvino ndakanzwa inzwi richibva kudenga richiti, nyora John, nyora uti vakafa vanofira muna Kristu vakaropafadzwa kubva zvino hongo, ndizvo zvinotaura mweya, kuti vazorore pakubata kwavo uye mabasa avo anovatevera. Saka Peter achinyora anoti, tiri kuunzwa munhaka, tatengwa kutariro mhenyu nokumuka kwaJesu, kuti tive nenhaka isingaori, tive nenhaka isine mhosva, tive nenhaka isingasvavi. By the way, musoro wenyaya uri kuti kudenga kure, kuti tive nenhaka isingasvavi yamakachengeterwa kudenga. Papo zvimwe zvese zviri right, izvi zvese zvimwe zviri right. Tinoitirwa ngoni huru, amen. Ngaatendwe Mwari uyu zveshuwa, amen. Tine tariro mhenyu, haleluya, nekumuka kwaKristu, kuti tive nenhaka, amen. Nhaka yacho haiori, shuwa, haina mhosva, amen. Haisvavi, amen. Makaichengeterwa, amen. Kudenga ipapo manje, kudenga kure ndo dzidziso iri kupinda mazuva ano. Kudenga kure, zvinhu zvese izvi zviri right, but kwamazviisa kwacho kure. Heaven is a distant idea. It's an idea in the future. Iko zvino
muruda kuti timbodii zvamuri kutaura zvenhaka isingaori isine mhosva isingasvavi naiwe Peter koiko zvino Peter ari kunyorera vanhu vari pakutambudzika who are facing death. Death is imminent. It's right before them. Saka he is giving them a hope of a heaven to come. But kana toverenga isu nhasi kudenga kunoita kure. Kana tichitaurirwa Jesu achiti your reward is in heaven. Why in heaven? Ukataura nemunhu ari kurwara kana ari kurwarirwa kuti aiwa musanetseka, Mwari anogona kutendera kuti vazorore ozovamutsa, aiwa ngavapore nhasi. Why in heaven? Heaven seems to be distant. It's an idea in the future. Why do you talk about heaven? Because when you talk about heaven, you are shortchanging the present. Heaven is in the future. Earth is present. Chimbotauraiwo zvepano pasi yapinda dzidziso yacho kuti sei manyanya kutaura zvekunyika inouya nemhaka yeiko mataura zvenyika inouya. Paulo Peter anotibatsira kunzwisisa why we talk about the heaven to come. Nemhaka yei tichitaura zvenyika inouya nekuti kuvazhinji kudenga kure, my reward is in heaven. Ndichafara kudenga, ndichazogarika kudenga, ndichava neimba yegoridhe kudenga kopano pasi. And slowly but surely, the devil is twisting the minds of believers, not to focus on heaven, but to focus on this earth, fair and square. To be heavenly minded to the extent of being earthly useless is bad. To be heavenly minded to the extent of being earthly useless, but flip. The flip side is also true. The opposite is also true. Kuti, if you are so focused on this earth, so much such that you belittle the idea and the reality of heaven, it's also equally dangerous. Ngozi kutenderedza pfungwa dzako. And Satan haiti zvinhu zvake fast ngokuti anokutenderedza mbichana. You begin to question and you begin to say denga riri kure hai izvi tazvihwa izvi but zviri kure and nekuti zviri pano pasi unotanga kungwavha kuzvigadzirira imba yako yegoridhe panyika, unotanga kukiya kuzvigadzirisa ndarama yako panyika. Heaven is not distant, kudenga hakuzi kure, but nekuda kwekuti munhu wafunga kuva nazvo zvinhu izvi tinogona kuva nazvo zvapanyika. Asi Peter anotibatsira kunzwisisa the true nature of this earth. Regai tipinde mukati meBhaibheri. Peter atiudze ari kuti tive nenhaka, inheritance. Katimbomira ipapa chiri kunzi nhaka in the mind yemunhu ari panyika, it's a distant idea. Tinofanana nemwanakomana murashiki akakonewa kumirira nhaka yake. Why? Because in our minds nhaka iri kure, kuzoona mai nababa vofa akure, nhaka iri kure. And ndo saka vanhu vachiti kudengawo futi kure, futi kudenga kwacho tofari tomirira kuzofara kudenga. But painonyorwa nyaya iyi, vara riri kushandiswa apa riri prominent kuOld Testament, richishandiswa nevana vaIsraeri vachireva Kenani. Saka vara rekuti inheritance iri nhaka rinongoreva a secure possession. Chinhu chinoti kana chaachako zvedi. Chinhu chinoti kana wabata mumaoko ako haubatiri hana mumaoko kuti mai mama chichadii. Wona munhu achidhiraivha motikari yake muzvambarara ayaya, mavhyumira anopinda bhizi nemhaka yekuti akabatira hana mumaoko. Anything can happen. Tarisai security dzatakaisa padzimba dzedu, because anything can happen pazvinhu zviri mukati memajurawo nemafenzi. Anything can happen. Vanhu vanogara nemamedical aid because anything can happen. Vanhu vane mafuneral policy because anything can happen. Hapana chiri certain panyika ino. Ndosaka Peter achiti ayewa tarisirai nhaka inobva kuna Mwari iri kudenga. Saka varere kuti inheritance riri kureva a settled position in the minds of the Hebrews. Vari kuEgypt, Canaan was a secure position. Possession yanga iri yavo hapana aivatorera, and they were determined to get it. Nemhaka yei yakanzi ndeyavo. Saka napachinzi inheritance, it's a secure possession, a settled possession. Peter anobva atanga kutaura aine Kenani mumusoro make. Obva ati Kenani iyi
teererai, mavara matatu atichaverenga panapa. He has the picture of the Canaan yakudhara ino yepano pasi. Anobva ati kudii Peter, obva ati, number 1, haiori. Vara rekuti isingaori rinongoreva kuti unravaged by an army. Palestine yakapinda bhizi, nyangwe vana vaIsraeri vapindamo yaingotorwa, vachiitwa mabesieging, vachitorerwa ivo vachitobviswa, vachiiswa kunyika dzisiri dzavo. Bhaibheri rizere nekutapwa vachidzoserwa, bhuku ravatongi, kudzoserwa vachitapwa, vachidzoserwa vachitapwa, vachibviswa mune yavaiti a secure possession. But Peter ari kuti kana rava denga neJerusarema ija, it's so secure that it's so incorruptible. Haivhiringiki. Saka ari kuti kudii Peter? Ari kuti zvepano pasi hedu vedu eka tinogona hedu kuti tinazvo tigosoisa tariro yedu pazviri, asi nzwisisai chinhu ichi, kudenga hakuzi kure, ndiko kwega kune zvinhu zviri secure and settled. Peter anotaura kuti isina mhosva. Vazhinji vanoti kana vabereki vafa ndivo vanozosara vovingwa namagweta, nemhaka yekuti pfuma yacho yakaunganidzwa nenzira dzisiri idzo. Kazhinji paunonzwa mutungamiri nhingi ari kudiwa kumatongero edzimhosva, nhingi ari kudiwa kumatongero edzimhosva, ari kuda kutariswa kuti mota dzake zhinji idzi akadziwana sei, nemhaka yekuti zvepano pasi zviri defiled. KuKenani zvaiva defiled sei? Varidzi vacho maIsraelites vakatopedzisira vounza zvimwari, and because of that the former Canaan was defiled. Upfumi hwapanyika hunosvibiswa nemaitiro avanhu. Number 3, Peter anoti isingasvavi. Haisvavi. Nemhaka yei isingasvavi? MuKenani maiva namashizha aiyevedza, but aisvava nguva yekusanaya kwemvura. Maruva aiyevedza, but aiwira pasi nenguva yekusanaya kwemvura. Zvinopera zvapanyika, asi zvokudenga ndo zvega zvisingaperi. Saka Peter paari kutaura, ari kuti there is no certainty on earth. Kuenda kuhondo hakurevi kukunda, kuenda kuchipatara hakurevi kupora, kuenda kuchikoro hakurevi kubudirira, kutanga business hakurevi kuwanda kwemari, kutanga rwendo hazvirevi kusvika, kukwatisa sadza hazvirevi kurimona hazvirevi kuridya. Regai Bhena aimbe achiti vamwe vakapiwa kundiso asi havana kukunda. Nemhaka yei there is nothing certain on this earth. Saka Satani ari busy kutenderedza pfungwa dzevana vaMwari mbichana achivaudza kuti kudenga kure. Kana apedza kuvaudza kuti kudenga kure, obva avaratidza kuti ngwavhai, tsvagai nemutsvagiro wese. Forget kuti you are set apart, forget kuti you are a royal priesthood, tsvagai mufarewo panyika. Nemhaka yeiko Peter ari kuramba achirangaridza vanhu zvekudenga nekuti they are facing death. Death is imminent. Endoda kutaurirai vana vaMwari, kupera kwezvinhu zvepano pasi kuri imminent. Jesu ari kuuya. Peter anotaura kuti zvichatsva nemoto izvi, zvinopera. Aiwa, kukosha zvakakosha, kuva nazvo ngativei nazvo, asi ngatiregei kutendera Satani kutenderedza pfungwa dzedu kuti dzibve dzatarisa ipapo. Kwedu kwatiri kumhondoroko, varipo sekuru vakabuda munguva yekurwara kwemombe, varipo sekuru vakabuda vachinotsvaga ngavi dzavo hombe, so hwitakwi dzemombe kuti dzagarisa dzisina kudzoka mudanga. Pavakadziwana dzakafira, ndo pavakanhongerwawo, nekuti pfungwa dzavo dzatenderedzwa dzikatariswa, tariro yavo iri pamombe. Zvepano pasi ngativei nazvo, ngatizvishandei nenzira yakanaka as people who are set apart, but ngatiregei kutendera Satani kutitenderedza pfungwa, kufunga kuti zvinogara nekusingaperi. Zvepano pasi zvinoora, zvepano pasi zvine mhosva, zvepano pasi zvinosvava. There is no certainty. Kubatira hana mumaoko. Be careful of the subtle effect of being made to focus on this earth. Vanotaura vachiti aiwa zvekudenga zvaita kure wakomana, seiko tisingambofari pano pasi? Zvacho zvinotifadza panyika zvine potential yekutichemedza futi. Handisi kutaura kuti tigwadziwe stereki, ndiri kutaura kuti tione the reality of the passing nature of this earth and the things of this earth. Utano hwatinofara mangwana hunotichemedza waparara. Unofara nhasi uchidambura ribhoni,
nekuti wavhura business mangwana unomwa mapiritsi eBP because you are trying to sustain that business. Zvinotifadza zvapano pasi zvine kanzira kekutichemedza mangwana. Vakanzi makorokoto nezuro vakazonzi ndochii mwana aita zvisingaitwi. Zvinotifadza panyika zvine potential yekutichemedza mangwana. Ndosaka Peter ari kuti kune nhaka yamakachengeterwa kudenga. Iyo inhaka iyi ndo yamunofanira kuramba makatarisa pairi. Don't lose focus. When Peter writes, he is saying you need to be able to see the passing nature of this world and the reality of the world to come and its security. The book of Peter is replete with the thought of a heaven that people will go to. Rizere bhuku raPeter nepfungwa dzekudenga. Chapter 1 verse 18. Peter anoti saka zvisungei zviuno zvendangariro dzenyu, musvinure, mutarire nomwoyo wose kunyasha dzamuchazopiwa pakuonekwa kwaJesu Kristu. Because you cannot separate the second coming of Christ, the resurrection of the righteous, and kuchinjwa, kushandurwa kwavapenyu vatsvene nekuenda kwavo kudenga. And nyaya yekuenda kudenga inenge ichingorwiswa ichirwisa kunzi after all we are not going to stay there. Vana vaMwari, 1000 years dzakawanda. Tichagara 1000 years. Don't always be talking about heaven. Kudenga kure. After all, hatisi kunogarako. The truth is, our inheritance. Ukaverenga Mapisarema 16 verse 5. Ukaverenga Lamentations chapter 3 verse 24. Our inheritance is God. He is our true inheritance. And because God will be with us. Verenga zvakazarurwa 21. Inoti tarirai tabhenekeri yaMwari iri pakati pavanhu. Imo muJerusarema idzva racho tinenge tinaye. He is our true inheritance. But that's after we have gone to heaven. Tinoinda kudenga tozodzoka kuzogara paJerusarema idzva nekuti Jesu akati behold I make all things new. Munyika iyoyo, that's our secure possession. Vanhu vataura vati kudenga kure. Asi ndati ndikurangaridzei vana vaMwari. No. Heaven is not a distant idea. Jesu unouyazve nekukasika. Anouya kuzotora vakaita kuda kwake kuti paanenge ari naivo vagovapo. Saka bhuku raPeter rizere nepfungwa yedenga. Anoti kudii Peter? Chapter 4 verse 7. Obva ati iye pabhuku raPeter wekutanga, zvino kuguma kwezvinhu zvose kwava pedyo. Kuguma kwezvinhu kwava pedyo vana vaMwari. And Peter ari kunyora zvari kuudza vanhu vari kuona kuti kuguma kwezvinhu kwava pedyo. And nyangwe nesu tiri kuzviona kuti kuguma kwezvinhu kwava pedyo. Naizvozvo ivai vakachenjera. Musvinure kuti munyengetere, kuguma kwezvinhu kwava pedyo. Pauro anotaura pavhesi ya13. Obva ati iye, asi farai zvamunogovana naKristu pakutambudzika kwake, kuti pakuonekwa kwake kwokubwinya muve nomufaro. Pakuonekwa kwokubwinya muve nomufaro. Anotaura pana chapter 5 verse ya 4. Obva ati kana mufudzi mukuru, when the great bishop of our souls achizoonekwa muchawana korona yokubwinya isingasvavi. Ari kuudza vanhu vari mukutambudzika, encouraging them to stay in their set apartness, encouraging them to vindicate the name of their God, encouraging them to keep ever before them the idea of a heaven to which we will go to. Haasi kuvatendera Peter kuti tenderedzai pfungwa dzenyu dzitarise pane zvinovora, zvinosvava, zvinopfuura. Tarisai pane zvisingaori, zvisingatsvavi, zvinogara nekusingaperi. Heaven is our secure possession, and the new Jerusalem will be our home. Saka Pauro otaura kuna vaKorinde vechipiri chapter 4 verse 17. Anotaura mashoko anondifadza tichigadzirira kunamata. Anoti paverse 16, saka hatineti, asi kunyangwe munhu wedu wokunze uchipera hawo, munhu womukati unovandudzwa zuva rimwe nerimwe. Nokuti kutambudzika kwedu kwakareruka, kuripo chinguva chiduku, kunotiitira kubwinya kukuru kwakaisvonaka kusingaperi. Inzwai zvaanotaura pavhesi 18. Tisingatariri zvinoonekwa zvepano pasi izvi, zvinoonekwa asi zvisingaonekwi. Nemhaka yei? Nokuti zvinoonekwa zvinopfuura asi zvisingaonekwi ndezvokusingaperi. Ngatitsvagei vana vaMwari in our set apartness
we can seek to have things. Aiwa zvakanaka, ngativei nazvo. Asi chenjera that subtle effect of thinking kuti zvapanyika zvichagara. Chenjera Satani ari kukutenderedza pfungwa dzako kuti utarise pane zvinoonekwa, ufunge kuti kudenga kure akwete. Jesu akataura akati, tarirai ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe umwe neumwe sekubata kwaakaita. God's promises of heaven are not coming to blind us of the reality of this earth. No, they are not. But they are coming to remind us that these things will fade away. Lay hold on that which is permanent. Ndosaka Pauro achitaura kuvaHebheru, achitaura pamusoro pamagambo okutenda, anoti ava vose vakafa vachitenda, vasina kupuwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure, vakazvikwazisa, vakatenda kuti ivo vayeni navafambi panyika. Vayeni, they are strangers. Vafambi panyika, nokuti vanotaura zvakadaro vanoratidza kuti vanotsvaka nyika yavo chaivo. Asi zvino vanoda imwe inopfuura nokunaka, ndiyo yokudenga. Naizvozvo Mwari haana nyadzi pamusoro pavo, kuti aidzwe Mwari wavo, nokuti wakavagadzirira guta. Mwari vakuitirei zvakanaka vana vaMwari. Heaven is not a distant idea. Yes, we may seek happiness here on earth, but that happiness has a way of turning into sorrow. Yes, we may seek joy, but that joy has a way of turning into tears. Yes, we may seek earthly possessions, but those possessions have a way of growing wings. Heaven is our only secure possession, and heaven is not a distant idea. Ngatibatisisei pfungwa iyi. Jesu unouya nekukasika. Ngatinamatei. Baba wedu vari kudenga, tokutendai nekuda kwerudo rwenyu runogara nekusingaperi. Panyika ino kuchema chete. Takanzi tichafara, asi zvakatifadza zvakatisiya nemusodzi. Zvikanzi tichapembera, asi hatina kupembera. Takapiwa kundiso, asi hatina kukunda. Mwari vari kudenga, tibatsirei. Tinzwisise kuti Satani unotsvaka kurerekera pfungwa dzedu panyika ino. Ndosaka ari kupinza dzidziso dzake zvishoma nezvishoma, dzichiti wagomirirei kuda kufara kudenga, fara panyika. Vanhu havazotsvagi kuti zvinovofara sei, vanofara madiro, vachikangana kuti they were set apart. They were called into strangeness. They were called into set apartness. Tiri rudzi rutsvene. Mwari tibatsirei. Satani paanosundira pfungwa yekuti heaven is distant, help us to remember kuti it's even closer than we thought. Tiitirei zvakanaka, mutiropafadze muzita raJesu. Amen. Vaunza kuna Jesu zvipo zvavo zvese, rudo kuna mponesi vaita vamupe, mazvi ese emutsa kubatsira vamwe, zvese zvezvipo zvavo akazvigashira. Waunza kuna Jesu chipo chakanaka, itandako pamoyo pamakumo ako, pakange pane mfambi aidawo kupa, akaonawo zvipo zvaipatenzi, airisa zvikuru kuti ape chipo, akamirawo pedyo asina nechiro. Waunza kuna Jesu chipo chakanaka, itandako pamoyo pamakumo
kumbo ako achema atitezi ndimi mulemutsa tora sendinazo nemoyo wechiwi Jesu akapindura chikuru chipo chako kupinda zvimwe zvese zvaunzwa kuneni waunza kuna Jesu chipo chakanaka itanda kukupa moyo pamakumbo ako waunza kuna Jesu chipo chakanaka itanda kukupa moyo pamakumbo ako itanda kukupa moyo